Tinoda kuti nomutsa waMwari tibate musoro unoti Ishe wasingasanduki. Ishe wasingashanduki. Kutaura shoko rakadai kuwanzveri wemagwaro anoyera wanobva waziva kuti ndivaHebrew chapter 13 verse 8 inoparidzwa nekuimbwa nekutaurika zvakajairika zvakadaro, pamwe pacho pasingatoisiwi mufungo wakadzama kuti okay, kana zvichinzi Mwari wasingasanduka zvinotaura kuti nekuti tinazvo muBhaibheri kuti panogona kutaurwa ichi zvozonge pari kutaurwa ichi maererano naMwari mumwe chete anonzi asanduka. Ipo pachioneka pakaita sekuti pakasanduka pane zvimwe zvinhu. Saka chiko chatoda kuti tidzidzisane nhasi kana tichibata musoro wenyaya unoti Ishe wasingasanduki, zviri muzita. Fambai nawaHebrew chapter 13 tinzwa. Tinoda kuti tiedze kuti mhanyei kuitira kuti nguva yedu isanyanye kudini, isanyanye kutisiya. WaHebrew chapter 13 verse 8 pane wasvika here? Ninokumbira kuti mugotiverengera. Tinotenda. Jesu Kristu unogara akadaro zuro nanhasi nokusingaperi. Amen. Ndo vhesi iri kuna waHebrew chapter 13 verse 8. Jesu Kristu unogara wakadaro zuro nanhasi nokusingaperi. Jesus Christ the same yesterday, today and forever. Tikafamba nemagwaro tinonzwa kuti Jesu Kristu umwe cheteyo anonzi anogara akadaro zuro nhasi nokusingaperi. Ndiye Jesu Kristu anotaurwa kuti kudenga akanga ari zvimwe zvinhu. Haleluya. Handei pana zvakazarurwa 12 tinzwe nokukasika. Zvakazarurwa 12 verse 7. Umwe ngaagare atizira kuna Isaiah chapter 9 kuitira kuti nguva dzedu dzisajyiwe nekutsvaka. Zvino kurwa kwakavapo kudenga. Mikaeri navatumwa vake vakarwa neshato, shato ikarwa ina vatumwa vayo. Zvino Mikaeri wakarwa nei? Neshato aine vatumwa vake, shato iine vatumwa vayo. Handiti ndo zviri kutaurwa nani nazvakazarurwa chapter 12 verse 7. Mukutarisisa izvi zvinhu zvinotozivikanwa hazvo nevamwe nechekare kuti Mikaeri ndiani?
Kristo Jesu. Zviri pachena, Kristu Jesu ndiye Mikaeri. Pari kujeka. Mikaeri ndiye anotaurwawo zvekare kuti Mikaeri achadzika navatumwa wake. Anditi semutumwa mukuru, archangel. Anditi pari kujeka. But nekuda kwokuti ruzhinji hatidzikisise pfungwa pazvinizvi, tinongona kungofunga kuti Mikaeri ndeimwe yedzingirosi. Zvinototambwa nazvo zvinoyera izvi mukufamba kwezvechitendo, zvaunotoona kuti apa pari kutambwa nezvinoyera. Mikaeri chakazoti Mikaeri pachitoitwa nezvimbo Mikaeri ingirosi huru, archangel. But kuti ngirosi huru kuti kudii? Shona hainyatsondibatsira zvakanaka pana archangel. Saka tinongoti ngirosi huru. Pari kunzwika? But kana kuchinzi archangel, kutaura chikwata kana kuti klasi yevatumwa vaMwari vari pamusoro pevatumwa vazhinji. Pari kujeka? Nekuti kudenga odha iyoyo iriko yekuti vamwe vari pamusoro, vamwe vari nechepazasi. Tikaenda kuna Exoda, Mozisi achinzi izondiitira tafura ye inonzi mercy seat ye pane areka yechitenderano. Muri kupabata? Kana kuti iyo areka yechitenderano pachayo kuti zvibatike nyore nyore. Areka yechitenderano yakanzi unozoisa makerubi mairi, rimwe kurutivi urwu, imwe kurutivi urwu, asi mapapiro adzo anogumana pamusoro peareka. Ndizvo ka? Areka ndiko kuti ark. Anditi? ARK. Tiri pamwe chete? Paareka, paaki, wanofukatirira, ngirozi dzinofukatirira idzi ndidzo maarchangel. Pari kujeka ndo maarchangel kutaura dziri pamusoro pedzimwe, nokuti idzi dziri pauwepo hwaMwari nokusimba kwawo, nokuti pamercy seat pakati apo ndo paizodanwa kuti pashekina glory, pane kubwinya nouwepo hwaMwari mukurukuru hwazvo. Saka enzvimbo iyoyo yechitatu yemukati metemberi kana kuti metabanekeri yaizonzi nzvimbo tsvene-tsvene. Kuti nzvimbo tsvene-tsvene hakusiba kuti utsvene hune zvikamu nezvikamu, but kuda kuedza kubuditsa pachena kuti asi umu ndo manga mune uwepo hwaMwari pachinzvimbo chinotobatika kuti apa. Zviri kujeka? Ndiri kuedza kutaura zvese izvi nokuda kubuditsa kuti archangel, kuti kuzotaurika Mikaeri searchangel, Mikaeri ndokuti mambo Jesu Kristu, nekuti mubhaibheri zvirimo kuti Kristu agere paruoko rworudyi rwaMwari Baba. Haleluya! Ndosaka muchizoona kuti panotaurwa kuna Amos chapter 5 verse ya 8 kuti tsvakai akaita nyeredzi dzeChishamutanhatu nedzeOrayoni,
Ukaenda muOrion constellation, tatishona haina constellation, but constellation ndiko kuti chibuma chikwata chenyeredzi dzomudenga chinooneka napano pasi chakaumba chimiro chinogona kutsanangurika kuti ichi chino chakati semuenzaniso iyo Orion. Tikaitarisa pakubatanidza ngirozi dzacho, nyeredzi dzacho kuti iyi iri apa, Orion inoita sehourglass, chiringa nguva chemhando yeglasi aya aizoiswa kana kuti anoiswa mukomana, anoiswa ivhu kuti kuverengwe nguva. Rubatika zvakanaka. Ukatarisawo mamwe maconstellation, mamwe ndana Libra kutaura zvikero, mamwe ndana Capricorn, Cancer, Taurus, Aries gwayana, Pisces howe, zvichidaro. But pandiri kuuya ndepekuti Amos 5:8 achiti tsvagai wakaita Orion nechinyamutanhatu. Ukaenda muOrion, dziri idzi dziri pachitatu idzi kuti dziti tema ndikutema, kana kuti inozonzi bhande raOrion, Orion's belt, kutaura Jacob's ladder, manera aJacob. Pane nyeredzi dziri dzingani? Dziri dzitatu. Pautatu hwadzo iri kuno kwatinoona kuri kuruboshwe kwedu nokuti tine takatarisa mudenga, ndiko kurudyi kwaBaba nokuti wanenge wakatarisa kuno pasi, isusu tiri kuno. Ndiyo Aunitak, kozouya Aunilam, kobva kwaenda Mintaka kurutivi rwerudyi rwedu kunenge kuri kuruboshwe rwaBaba, nokuti Baba wanenge wakamirirwa nenyeredzi inonzi Aunilam. Saka iyi inonzi Aunitaki yobva yamirirani Jesu Kristu. Ndiri kuuya pokuti shoko zvarinoti ari kuruoko rworudyi rwaBaba. Ukazvitarisa zvakadaro, sechokwadi ndo zvazviri, kunyangwe papatani kana kuti mufananidzo wakanzi Mozisi ita mugwenga mutebhenekeri, kuti ngirosi dzinofukatira kune iri kurudyi kune iri kuruboshwe. Pari kubatika zvakanaka. Nhasi uno ndine shoko riri kuti Jesu kana kuti Ishe vasingashanduki, sezvazviri kubudiswa pana waHebrew chapter 13 verse 8. Asi tikaenda kuna zvakazarurwa 7 pobva panzi iye asingashanduki, nekuti yati ndiye anga ari nezuro, nhasi nokusingaperi. Tobva tanzwa kuti ari saJesu asingashanduke saizvozvo kuna zvakazarurwa 12 verse 7. Kristu andiri kuziva saJesu nhasi uno, kuti Kristu ndiko kuti Mesiya, chiGiriki chinenge chakangoti Mesiya. Mesiya kuti akanzi achauya. Haleluya. Saka kuti Jesu Kristu hakusi kutaura zita rake kana uchiti Kristu, uri kungotaura zviri mududzirwa wechiprofita chezvakanga zvakataurwa maererano naye kuti aizouya, nekuti ndiko kuti Mesiya. Iye Jesu mumwe chete iye asingashanduki, ari zvaanga ari nezuro, ari zvaari nhasi nokusingaperi. Zvakazarurwa 12 vesi 7 iri kuti kana tiri kumusoro uku, kana kuri kumusoro kudenga, pakarwiwa hondo nebukanana, shato ine vatumwa vayo, iye ainewo boka rake revatumwa. Kristu mumwe cheteyo, kana kuti akanzi achauya Mesiya, akange aine zita rokuti Mikaeri. Pari kubatika zvakanaka. Zvino zvikwa izvozvo kunzewe kana kuti kumuono womunhu asina kudzikisa pfungwa mune zvechitendo, zvinenge zvinhu zviri kupesana kuti zvanzi haashanduke. Kana asingashanduke, pfungwa dzinogona kukurumidza kutizira kwokuti saka aifanira kunge achinzi Jesu Kristu kumusoro ikoko. Pari kujeka.
But regai ndikubudisirai pachena zvezvokwadira Mwari risina kuwanzika zvakadaro. Azvaigona kuti Jesu Kristu anzi Jesu Kristu mudenga, nokuti Jesu Kristu, kuti Kristu tisati taenda kure ndiko kuti achauya. Kuuya uku chivimbiso, chiprofita chakapuhwa badzi kune rino pasi nemhaka yekuti chinyangadzo chakange chapinda pane rino pasi, chichida aizouya kuti achibvise, kwete kuti kudenga kunzi kuna Kristu anouya, iko kusina kuita dambudziko seratakaita pano pasi. Haleluya. Wamwe ndio vanokurumidza kuti koipo pakarwiwa ipapo kureva kuti pakange paita chinyangadzo, saka zvanga zvakasisira kuti kudenga kugonzi kune anouya, aizouya kwaanga ari. Regai tifane tapaisa pachena ipapo, hakuna munhu anouya paari. Muri kupapata zvakanaka? Saka kuti Jesu Kristu izita chete rinoaplaya, rinobatika kuwari kutsvaga anouya, wagari wapanyika, kwete mudenga, nokuti hakwanga kuine chivimbiso ichocho chekutsvaga kuponeswa kuwagari wemudenga. Ari kunzwika? Ndavanani iwavo wanogara mudenga? Kudenga kuna Mwari, kudenga kune watumwa, kudenga kune wanoyera. Neiyoyo nzira hazviko muchiprofita chinowanikira kana kupi zvako kunze kwechepasi pano kuti kunofanira kuita Mesiya. Haleluya. Ndiri kutaurira shoko iri, ndiri kutaurira shoko iri nemhaka yekuti dzidziso yanhasi, maridzo yanhasi iri kuti Jesu Kristu kana kuti Ishe wedu wasingashanduki, nekuti ndiye zvaanga ari nezuro nanhasi nokusingaperi, sekutaurwa kwazvo kuna vaHebheru chapter 13. Ndipeiwo Isaiah 9. Muchitsvaka Isaiah 9, regai ndikuisire pachena kuti Mikaeri iye akarwa neshato. Shato ndiye dragon, shato ndiye Satan, nyoka yakare yakanyengera kuti pawepo nechinyangadzo. Mikaeri ndicho chiHebheru chinotaura kuti ko ndianiko akaita zvakaita Mwari. Pari kujeka kuti Mikaeri ndiko kuti who is what God is. Saka mubvunzo uri muzita unodudzira zviri Jesu watinokufamba pa musoro wake nhasi uno, kana kuti nyaya ine musoro unoti Ishe wasingasanduki. Jesu Kristu ari kumusoro kudenga, bukanana rakada kuzviedza Mwari. Saka tichiverenga kuna Isaiah 14 panotaurwa kuti akati mukati make, ndichakwira ndigoita sowakanga ari pamusoro-soro, ndifanane newakakwirira, nekuti Satani achiri Lucifer akawanazvo mumufungo make kuti anoda kuita saMwari, asi zita raKristu richitsiura mufungo iwoyo nemafungiro akadaro ese, kuti ndiani anenge Mwari. Dai Satani, Lucifer, mutakuri wechiedza, zvakabatika maari kuti andiri kuitira godo neshanje anonzi Mikaeri, nekuti hakuna akafanana naye, pangadai pasina kuitika hondo. Saka zita raJesu kubvira kwanyakubvira ari kumusoro raitaura kuti hakuna akafanana naye. Atinzwei Isaiah chapter 9.
Ndipeyo verse 6 na 7. Nokuti takazvarirwa mwana, takapiwa mwanakomana, umambo huchava pafudzi rake, zita rake richanzi anoshamisa gota, Mwari ane simba, Mwari ane simba, Baba wokusingaperi, Baba wokusingaperi, muchinda worugare. Pari kunzwika here apo? Mazita akapfekerana nokupfekerana anotozikanwa pasi pano pese kana nani zvake kuti zvitiri kutaurwa apa zviri kunongedza Jesu Kristu. Kunyepa here pachitoimbwa nedzimbo kuti Emmanuel, jinda rerugare, gota, Mwari wamasimba ose, wachiziva kuti Isaiah chapter 9 verse 6 kunobata 7 chiprofita chakapuwa muprofita Isaiah nezvekubarwa kwatenzi Jesu Kristu. Haleluya. Dai vanhu vakare wanga vaine pfungwa sedzanhasi, Kristu achibarwa nokuberekwa kwaakaitwa kokuya kwatinonzwa nezvako, kuti unobarirwa mudanga, mutumwa wobva azouya achidzidzisa zvese zvaakadzidzisa, nyeredzi dzikanongedza nepaanoberekerwa, zvikanzi zita rake achanzi, bva rataurwa kuti achanzi Jesu, nemhaka yokuti atipawerenge ndisati ndapataura ndimi Matthew chapter 1 verse 21. Matthew chapter 1 verse 21. Ndibatsirei nekukurumidza. Iye uchazvara mwanakomana, ugomutumidza zita rinonzi Jesu, nokuti ndiye uchaponesa vanhu vake pazvivi zvavo. Amen. Zita rekuti Jesu rakazopuwa murume kana kuti mutumwa aidanwa kuti Mikaeri kumusoro panguva yakazosvika pakurwiwa kwake, pakurwiwa kwehondo pakati pake neshato. Pari kujika chiprofita chabva chati kuna Isaiah achange achinzi gweta, munyaradzi, pane mazita akawanda atanzwa adomorwa pana Isaiah 9 verse 6 konobata 7 ndizoka. Asi chiprofita ichochi chaakunozadzisika nguva yacho yaswedera yekuti akanga achinzi Mikaeri kumusoro achiwa pakati pavanhu kuti kugonzi Emmanuel, kutaura kuti Mwari pakati pavanhu. Chinobva chazozadziswawo zvekare kuchinzi zita rake achanzi Jesu Kristu. Ndanga ndiri kuti pamashure pandazomira kuti ngatitange itapowerenga, dai vanhu vakare vanga vakafanana nevanhasi, paitogona kuita pfumvu yekuti zvasiyana. Patakataurirwa naIsaya zvakanzi achanzi chakati chakati, ko izvi zvaazvipi kana makuti anonzi futi Jesu? Pari kubatika here? Asi tinazvo hama dzangu kuti maHebheru chapter 13 verse 8 inotoisa pachena kuti Jesu Kristu mumwe cheteyo asanduke, nekuti ndiye nezuro, nhasi nokusingaperi. Haleluya. Asi ariye saizvozvo mumwe chete, nezuro, nhasi nokunouya nokusingaperi. Ndiri kunzwa panapa shoko richiti
ainzi Mikaeri kumusoro kudenga. Kuda kuzonzi anozvarwa pakati pavanhu, obva apuwa mudududu wemazita anodomorwa kuna Isaiah chapter 9. Kobva kwati kuzoda kuberekwa, mutumwa obva auya anotonzi Gabriel, obva ataura kuti kana achizenga abarwa muchamuti Jesu, nokuti haleluya haleluya, nokuti ndiye anobvisa zvinyangadzo zvawanhu wake. Pari kujeka ira, tina Jesu ari kuzikanwa pasi pose, wanhu vachiti Jesu chete, Jesu chete number 1 kubva paitwa nemakorasi, Jesu chete mutsa wake. Asi Jesu mumwe chete ari kutaurwa kunzi ane mazita mazhinji zhinji aanodomorwa nawo asati auya, kusvikira achiuya bvazonzi anonzi Jesu Kristu. Asi ukadzokera kumusoro kumusha kwaakabva saMwari, hawamuziva ari Jesu Kristu, anenge achidanwa kuti zvakati zvakati. Zvimwe zvacho ndozvataurika kuna zvakazarirwa 12 zvikanzi anonzi Mikaeri, kutaura kuti ndiani kwaanenge Mwari. Uyezve chokwadi kana wari ikoko watumwa nevanoyera wedenga wanenge wachiona Kristu wachibvunza mukati mehana dzavo kuti ndianiko akafanana nomukuru. Muri kubabata zvakanaka? Regai kuti zvibatike zvakanaka, ndipe muenzaniso unenge wakapusa pusa. Ukaona wanhu vari pano panyika, zvinogona kuitika kuti mumwe munhu pakukura kwedu hatikuri pamwe chete, handiti? Unotozonzwa kana pamwe pacho anotogona kuti tamai wako chaivo chaivo, uchiti ukaenda kune imwe nzvimbo wonzwa unzi ndiye mwana wanhingi nhingi, zita rao usingazive bari riri amai wako, handizve? Unonzwa pachitaurwa pamwe rekumba kwavo rakakura richizikanwa kubudikidza nemuitiro waaiita paudiki hwake, handizve? Inini ndina baba wanozikanwa wachinzi, unonzwa uchinzi uri mwana waBetsi, uri mwana waBetsi. Betsi wacho ndiani? Ukazoti tipei chitupa, chitupa hachitaure Betsi. Betsi izita rinouya kubudikidza nekamuraramirwo kakaitwa pamashure. Itori nyaya yebhuku raigara rakaiswa kumashure, kuhomwe kumashure, ranga rakanyorwa Betsi. Saka vanhu vaiona pakanzi Betsi bva vati kunzi Betsi, iye aine zita rake. Pari kunzwika zvakanaka? Saka tiri kuti isusu panapa, dai zvaigoneka, dai tanga tine simba nazvo kuti tomboti hatitorei wairi watatu, Mwari tibvumirei tipinde mudenga dzvene timboona kuti kunofamba sei. Taigona kuti tapinda, dai kuri kuti zvaigoneka, ndoda kungoti zvibatike zvatoda kuti zvibatike. Tapinda zviya zviya, kwakubvunza kuti imimi ndimi wagari kuno, tichiona tichisangana newari ikoko, tiri kutsvaga murume anonzi Jesu, mungatiratidzo here kwaari? Munoziva kuti kana wakanga wakaita chitsama waripo, wanotanga watarisana so kuti wari kureva anonzi Mikaeri, kunoku ndi Mikaeri, nokuti Jesu ndiko kuti kana tiri panyika muponesi wewanhu wake, nekuti ndiko kuri kutsvaga ruponeso, kunoku hakuna izvozvo. Wanarwo kudhara. Haleluya. Ukabata zvakanaka. Saka ukawerenga Hebrew chapter 13 verse 8 inoti iyeye wacho ndiye akanga ari nesuro, ndiye ari nhasi, ndiye anenge ari zvaari
nokusingaperi. But hazvisi kuti Jesu Kristu ba sezvinoverengeka pavhesi. Vhesi iri kumboedza kukutaurira nezita raunoziva kuti amuri kuti Betsi akanga ari Betsu, angori Betsi ndi Betsi, muitiro wake ndewechibetsi. But kana ari Jesu kunesu, nekuti ndisu tiri kutsvaga ruponeso. Kana wasvika dunhu rinonzi dedenga, kunzvimbo inera kusingatsvage ruponeso, nokuti hakuna akambotadza, anotsvaka anofira pamuchinjiko, hawamuzivi achinzi Jesu, kwete nokuti hawarizivi zita, but ane rake reikoko. Amen, church. Zvakazarurwa chapter ndeya 3. Tinozviisa pachena izvi nokuti zvinotsvakika kuwagari wapanyika. Tiri boka remusaririrwa womusaririrwa, High Sabbath Adventist, wana wane shoko regoho nekuibviswa kwaro rapanyika, mukati mesoko remutumwa wekupedzesera panyika. Rinazvo kuti Jesu Kristu anozikanwa ari achauya, kana kuti aiuya maringe nezviprofita. Uyo zvedi akauya, ane kuuyawo zvekare kwaachaita rwechipiri. Pakuuya iboko pane zvinotaurika nezvapo nekuramba ari Jesu kwake, asi asingazozikanwa achinzi Jesu Kristu. Haleluya! Ipapo ndo pakasarira vazhinji nekuti hawana kuzvibata kuti zvinotaura kuti kudii. Asi tiri kuzvibhedhenura pachena nokuti mweya waMwari uri pamusoro pedu sewanhu wari rutivi rweboka reHigh Sabbath Adventist rine shoko rekuibva kwegoho repanyika, mvura yakatevera, shoko rekugadzirira makwara nekuswatudzwa kwezvakakwirira nekuzadziswa kwepakadzikira nekuenzaniswa kwepose nokuti tenzi anouya. Inotaura kuti zvakazarurwa 3 vhesi ya 12. Munhu anokunda anoita mbiru muimba yekunamatira Mwari pangu. Musati maendera mberi neshoko iroro. Ishoko rinoti ukaverenga mumabhaibheri echizvino zvino muKing James inochinjanisa ruwara rwezvakanyorwa zvichitaurwa kubva kana kuti kumunyori nezvakanyorwa zvichinzi zvakabuda mumuromo waKristu. Ane ruwara rutsvuku anotaura zvakabuda mumuromo waKristu. Iri vhesi ratiri kuverenga iri ndo rimwe rine ruwara irworwo nokuti mashoko chaiwo akataurwa naKristu achitaura achibva mumuromo wake. Enderai mberi nekupaverenga. Haangazobudi muzve, ndichamunyora pamusoro pake zita raMwari wangu nezita reguta raMwari wangu, Jerusarema idzva rinunguruka richibva kudenga kuna Mwari wangu, nezita rangu idzva ainzevekutirwa ngaanze neweomweya akavanda. Amen, church. Saka pari kunzipo anokunda upi Anokunda pari kunzwika here. Regai ndedze kufamba napo zvakanaka hama munasha. Kumashure uku kuti achidanwa kuti Mikaeri kudenga, kusvikira achirwa neshato neboka rengirosi dzakawa, zita rekuti Mikaeri kuwagari wekudenga raingozikanwa zvisinei nokuti wakamira chirudzi, nekuti ikoko chakanga chiri chinhu chimwe chete. Haleluya!
wakafamba mukudaira kumwe chete, kurumbidza kumwe chete, kutenda kumwe chete, pasina dambudziko, kusvikira shato ichifemera chisina kufanira, kusvika zita richisanduka kubva pana mutakuri wechiedza kuenda pana Satani. Nokuti Satani ndiko kuti bandupandu, mupinduki, anopindukira Mwari, mupanduki kuti zvibatike zvakanaka. Zviri kujeka? Saka zita romukuru atiri kutaura nezvake uyu ari kunzi ndiye nezuro, nhasi nekusingaperi, kumusoro uko pakange pasina makondishini yaitsvakika kuti wagari wekwarinodanwa wariziwe, nekuti kwakange kune chinhu chimwe chete. Waingoziva kuti anonzi Mikaeri. Amen church. Tafamba nhoroondo yapasi inazvo kuti panozouya, nekuti zvakazopuwa kumaprofita kusanganisira nawo naIsaya watiri kuverenga, panozouya iye akanga achinzi Mikaeri uku, anozozikanwa saJesu mudzikinuri wevanhu. Zita rekuti Jesu kuti rizikanwe kuwagari wepanyika harina kupuwa makondisheni ekuti anodai anozoriziva. Ndosaka nhasi uno rakatekeshera, hazvina makondisheni ekuriziva nekuti wese wakatadza, wakashaishika mukubwinya kwaMwari. Nokudaro tese tinoritsvaga zita iroro, ndosaka rizere nokuzikanwa zvisina dambudziko rokuti ungariziva sei. Kwakadziparidzai Jesu, achitozoparidzwa nezvisirizo, asi pachitaurwa kunzi Jesu. Pari kubatika here hama dzangu? Asi history yazvo inayo, chiprofita, history foretold, chinazvo kuti Kristu mumwe chete kutaura aiuya ndiko kuti Mesiya. Anozopa chiprofita kuna zvakazarurwa 3 vhesi ya 12 kuti ndichazopa anokunda apa pane rusarura apa, zvichienda nokuti wasarudza kuti, nekuti ndiye akati anondivenga neniwo ndichamutadza kumuda, anondinyara inini ndichamunyarawo, anondipupura pamberi paBaba neniwo ndichamupupura pamberi paBaba. Ivowo vakadaro ndivo vachadanwa kunzi vakundi. Anokunda ndichanyora zita raBaba pahuma yake, nezita reJerusarema idzva, nezita rangu idzva. Haana bakuzoritaura kuti rinodzani. Iye Jesu asingasanduke, anova Jesu nezuro, Jesu nhasi nokusingaperi. Pane chiprofita hama dzangu chiri kutaura kuti anoti ndichapa zita rangu idzva kuwakadaro. Harisina kuti Jesu Kristu ba, nekuti rekuti Jesu Kristu harina kondishini iyoyo. Iri riri kutaura kunzi kune anokunda, nekuti pane fanirwa kuti pave nezvinotanga zvapfuriwa nepazviri. Rasiyana nepamadaijirwa zvazvichitwa kudenga newakanga wari pachinhu chimwe chete, panouriwa pasi nekuda pokuti wese wakatadza. Zita rinongonzi ngarizikanwe, but rinozouya rinotopuwa chete kune vanokunda, nekuti mushonga wokukunda unezenge wapuwa naiye akanga ari nezuro, ari zvaari nhasi nekusingaperi. Haleluya! Zviri pabhuku yaJehovha hama dzangu, chiprofita chisingatombotaurwi nezvacho ichochichi, chichitobudira mumuromo chaiwo waKristu. Nekuti kana tikadzokera kumabhaibheri atataura kuti echizvino, mazwi iwayo ari mumawara matsvuku kutaura kuti ndiJesu akazvitaura mbune, zvakabuda zvichikotwa straight from mumuromo waKristu. Patitarisai muone zviri panyika nasuno, wese wakaguta kuti anongonzi Jesu chete, zvobva zvapera zvakadaro. Jesu haazikanwi saJesu kumusoro kudenga, nekuti hakuna aiuya ikoko.
aitobva ikoko achiuya pano pasi. Iye akauya akanga azouya anotaurwa kunzi anenge aine chinyi, ari jinda rerugare, ari gweta. Ugweta ndiko kuti mumiririri wevakatadza wane mhaka inofanira kuti igadziriswe. Yagadziriswa mazobuda muchinzi mabuda D kana kuri kumakoti, kureva kuti makunda ikoko zita rinochinjwa. Hauchadaidzwa kunzi defendant nokuti wanga uri mupomerwi wemhaka, unosengwa kudaidzwa mukundi wobva wanzi discharged, free to go. Jesu ari kutaura panapa chiprofita chisingambobatwa navazhinji, wasinei nacho nekuti vanoguta kuti anongonzi Jesu chete. Jesu ari kuti anokunda ndichamupa zita rababa idzva nereJerusarema. Jerusarema idzva, New Jerusalem, rine zitawo idzva risingazikanwi kuvanhu, asi wachingoziva chete kuti inongonzi Jerusalem. Pari kudzika here apo? Obva ataura kuti inini ndichazonyorawo zita rangu idzva pahuma yeanokunda. Amen church. Harisati riri zita richangozikanwa sekuzikanwa kunonzi achanzi Jesu. Ndo zvataura mutumwa abva kudenga, nekuti ndiye achanga achibvisa zvivi zvavanhu. Apo panotaura Jesu wacho mbune achiti haaite yekutumidzira bai, anoitaura nomuromo wake kuti wanokunda ndichamuita mbiru mutemberi yangu, ndigonyora zita reJerusarema idzva, rababa nerangu idzva pahuma yake. Ndibvumirei ndiwerenge zvakaturikirwa zvezita idzva raJesu Kristu rakawimbiswa kuti richazenge richipuhwa kuvakundi. Iri harisi kwese kwese bairi, zvekuti ukazofamba uchitsvaka kuti nhaimi regai ndione kuti munozviziva here panapa, pachiitwa minana, pachiitwa zvakadii, wobva wati pachiitwa muzita raJesu. Chiregai ndinzwa kuti munazvo here kuti saizvozvo zita idzva remunhu amuri kutaura nekuita minana muzita rake iri makazopuhwa here? Maavakundi here wapuhwa kana kuti wanyorwa zita iri pahuma dzavo? Kunyorwa kwezita pahuma ndiko kuva nedzidziso, ndiko kudzidziswa zviri zita iroro kusvikira richizikanwa from the head. Ndibvumirei ndiwerenge. Ndiri kuwerenga tsamba inonzi Early Writings yakanyorwa naEllen G. White. Page 15 paragraph 1 kana zvakaturikirwa inoti wane zviuru zvine 140 ndiko kuti 144,000 wakanga waiswa chisimbiso uye wakanga wakabatana mumwe zvakakwana. Pahuma dzavo pakanga pakanyorwa Mwari, Jerusarema idzva nenyeredzi inopenya ine zita idzva raJesu. Chiprofita chakapuhwa muprofitakadzi Amai White munguva yakare kare zvikanzi wanenge waine pahuma dzavo pakanyorwa zita raMwari. Zvine vanonyora havo vachinyora vachishotena woti pakanyorwa Mwari, Jerusarema idzva nenyeredzi inopenya kana kuti inobwinya, a glorious star, ine zita idzva raJesu Kristu. Pari kudzika zvakanaka.
wakazviratidzwa naMwari kuti ndo zvinenge zviri wanokunda wemazuva ekupedzesera. Wanokunda iwawo ndivo wanoumba chikwata chinonzi 144,000 wanoona Jesu wasina kufa. Haana kugona kunyoreswa nemweya waMwari kuti chinyora kuti nyeredzi yacho inonzani ine zita idzva raJesu Kristu, nekuti haana kunga akazvipuwa panguva iyoyo kuti zvinzi pachena. Zvaibva zvaputitsa nyaya inenge ichifanira kunge iri yevakundi. Saka pakangonzi pachanyorwa zvokuti nezvokuti nezvokuti, pobva pasiyiwa pakadaro nekuti inyaya yevakundi. Zviri kujeka here izvo vana vaMwari? Saka zita idzva raJesu Kristu ukadzakara wabata renyeredzi inopenya rinotaura kusashanduka kwake nezuro. Haleluya, haleluya. Nekuramba ari zvaari nanhasi nokusingaperi, wabata nyeredzi inopenya ine zita idzva raJesu Kristu. Neimwe nzira zita raJesu idzva harisi pakuzobvira kumwe munhu, richaonekwa mudenga, nekuti ndimo munowanikwa nyeredzi. Rikange ragona kubatwa kuti ndepapa, zita renyeredzi iyoyo inofanira kutaura Jesu nezuro, nhasi nokusingaperi. Haleluya. Boka reHigh Sabbath Adventist pasi pomutumwa wechina akadzika kubva kumusoro, sokuzvitenda kwatinoita nekuti tine atakaona, kwete nekuda kuteera vanhu. Regai tibabatsirane ipapo. Hatipo kuteera vanhu. Ukateera vanhu unorasika. Asi zvirimo muzvinyorwa zvaMwari kuti Mwari waizotuma mutumwa, kwete watumwa. Saka munhu anenge aine zvaanenge akatumwa nazvo kuti timuzive. Amen church. Tinofanira kutarisa kuti papasuro yakanzi anouya nayo, kana achinge achizouya anouya nechekuti nechekuti nechekuti. Ndopakanakirawo zvechitendo vana vaMwari. Haurasiswe bane munhu kana ukanga wakadzeyama pashoko raMwari. Kana shoko raMwari razadzisika, izvi zvokuti zvazadzikisira muna ani izvi? Hazvizvi zvedu. Anogona kutotumwa aine zimusoro bhangu rausingade kuona mumaziso ako nekuti haufariri kuona musoro bhangu, but zvoubhangu hwemusoro neshoko riripo rakapuwa hazvisi zvinhu zvaunofanira kusanganisa kusvikira uchitadza kugashira shoko rakapuwa nekuti wakavenga musoro bhangu. Pari kunzwika? Ndiri kuti kudii? Nyaya dzechitendo hadzisanganisweba nezvinonzwika mumunhu, maemotion zvinonzwika mumunhu, mafeelings. Haasiriba ekuteera pazvinhu zvedenga. Tinoteera kuti kwakanyorwa kuchinzi. Saka akatumwa aine zvakanzi anofanira kunge ane chekuti nechekuti. Isusu parisiti sekucheka kunoita vanhu mumasupermarket, mumasitoro matotenga, ukanga wakubuda nditoone risiti achiteedza achitika chakati chirimo here chakati chirimo, panyorwa kuti muchapuwa machisi 3 sechange. Mazuva anotengesa machisi nechange. Maapuwa here? Ndandasiya. Ukaona pane zvakasarira kureva kuti grocery iri rasiyana nezvawatenga. Ndizvo kumutumwa akanzi achauya pane zvinotariswa. Bhaibheri rinatsotaura kuti achauya akadai mumweya nesimba raEria, achizodai so, mumaguma acho anodai so.
zvese zvirimo, ende zviprofita izvo zvine condition, nekuti sarudzo yakapuwa kumunhu kutora kana kusatora. Mukatora panoitika izvi, mukasatora panoitika izvi. Saka tikaona zvichifambirana nezvakanyorwa kuti zvinotaurika sei munzeve dzedu, kuzvida kana kusazvida, handi zvedu, nekuti nyaya yeruponeso haisi yemafeelings. Saka tikaona zvichipindirana nezvakavimbiswa, tinosungirwa kuzvigamuchira nekutenda, nekuti nyaya yeruponeso i-righteousness by faith, kwete by sight kana kuti by feelings. Ndinodaira kuti pari kujeka ipapo. Saka seboka tinaye akadzika sekutaura kunoita zvakazarurwa. Wamwabva kuti makamona muchidzika, hazvisi zvangu kuona achidzika. Ndinokoerenga pakanzi achaburuka kudenga nekubwinya kukuru kuti kubvenekere nyika yese. Asi handitendewo kuti shoko iroro rinozadziswa nekuoneka kwezingirozi rine mazipapiro rozodzika rakabata zikubanga zvinoitwa pamapikicha. Toti zvazadziswa zvakazarurwa, kwete inhau yemasimbo nelanguage inobva kumusoro kudenga, inotoonwa chete nemweya nekutenda. Saka tinaye akagona kuteerera chiprofita chakapuhwawo amai waiti chekunongedza Orion. PaOrion ipapo pakanzi tsvakai akaita chinyamutanhatu nenyeredzi dzeOrion kuna Amos kuyaku. Akanotarisisa ipapo, wanikawo zveshuwa muOrion chete mudenga rese rinooneka. Ipapo panoshamisa. Denga redu rine maconstellation mazhinji anooneka nekupamhama kwaro, nenyeredzi dzisingatomboverengeki dzakataurirwa kuna Abrahamu kuti tarisawo nedenga iri. Unongagona kudziverenga here ukadzipedza nyeredzi? Zvikanzi kwete, zvikanzi ndo zvichange zvakaita vana wako wokutenda. Denga iroro paconstellation yeOrion yakanzi tsvakai ipapo, akaita izvozvo zveOrion, ndipo chete mudenga rese rinooneka pane nyeredzi inotakura zita rinonongedza akange ariko nezuro, neanenge ariko nhasi, neachazenge ariko nokusingaperi. Ndiyo nyeredzi inoti Alnitak. Alnitak ndo chiarabhiki chinotaura kuti akakuwadzirwa, akakuwadzwa. Ndizvo here zviri pashoko kuti Jesu Kristu akakuwadzwa pamusana pako neni. Regai ndiitore nekunojairika nevanhu, hatiituburei nezita rekuti Jesu Kristu. Tati kuti Jesu ndiko kuti anobvisa zvinyangadzo zvevanhu. Kuti Kristu haana senemu yekuti Kristu. Zvichida vamwe vangafunga kuti ainzi Jesus Christ. Wakuru vaye wakanga wachinzi baba naJesu kutaura Joseph. Handiti Joseph aiti baba kuna Jesu aiti baba kuna Joseph. Kana zvazvo wakanga wasiri baba wake wokumubereka, nokuti akaberekwa namweya, handizve? Nokuti shoko rinoisa pachena kuti Kristu akabarwa namweya. Josefa paakanga ane chitsidzo chokuda kuroora Mariya, akazotowana Mariya ane pamwiri, akurirwa, asi zviri zvakabva kuna mweya, nokuti Josefa haana kuziva Mariya. Ndo zviri paBhaibheri. Pari kujeka? Ndiri kuti inini Jesu akanga asiri, regai nditi, Josefa akanga asina senemu yokuti Kristu, nokuti Kristu ndiko kuti Mesiya aiuya. Mumwe chete iyeyo kuti kuzodzi Mesiya
Isaya mumwe chete anotaura kuna chapter 9 kuti anouya ari gweta, gweta rinokuwarira munhu waro. Kristu akazoprofitwa kuna Isaya anofanana chapter 53 verse ndeya 5 zvikanzi anorohwa agokuwadzwa kuitira isusu. Pari kubatika here zvakanaka? Regai ndidzore ndangariro zvishoma. Ndoda kuti Mwari mweya wake uri mubatsiri paswatudzike, pabatike zvakanaka. Mikaeri kudenga anorwa neshato nengirozi dzakawa, muhondo mune kukuwara nokufa. Asi hondo iri kutaurwa kuna zvakazarurwa handi hondo yezvombo kwete sezvingafunga munhu kana zvibhakera zvimbokoma kwete. Ihondo yemifungo, a war of ideologies. Nekuti Satani akanga auya nemufungo wokuti tiri kusungwa nemutemo yaMwari kunoku, tisina freedom yekuita zvatinoda nemhaka yeuyu anonzi Mikaeri Jesu Kristu pasi panapa. Parunzika. Saka Satani akanofuridzira mukwezvera unoti kana tikange tisiri pasi pehurumende uyu munhu uyu tinoita madiro. Ndiyo hondo yekuna zvakazarurwa chapter 12 iyoyo. Hakuna atomic bomb, hakuna Alexander Kolinchkov 47 AK47. Nekuti vamwe vanobata mashoko aya zvisirizo oti mukadzidzisa kuti sewatendi kwakanzi thou shalt not kill, obva vanzi saka pawakaita hondo iyi inga kwakatoita kureva kuti muhondo munofiwa, saka wakafiwa, isusu tozonzi thou shalt not kill, saka munhu uyu mudzvanyiriro. Muri kupaona? Handizvo. Yaiva hondo ndo inonzi great controversy yacho, bope guru renguva dzese riri pakati pechinoera nechisingaeri, chitsvene nechinonyangadza, muvengi naKristu rudo, chiedza nerima, chinyangadzo nokururama. Nokuti Satani akanga achipusha agenda yefreedom isati iri freedom. Nanhasi vanhu vakadaro, ukamuinvita kuchechi kuti uya unzwe zviri kutaura Mwari, utende Mwari, hanzi kunonyanya marestriction, nokuti ndo pfungwa yakanga ina Satani kubvira kwanya kubvira, kuti Mwari ari kuda kurambidza vanhu zvinhu zvavanofanira kunge vachienjoya. Ndofunga pajaika ipapa. Saka ndiri kuda kuti pabatike point yokuti waHebrew 13 verse ya 8 haasanduke nekuti ndiye suro nhasi nokusingaperi. Ko hukusaishanduka hwake huri papi kana akanga achinzi Mikaeri kumashure? Iye obva azonzi Jesu panyika, anouya aine zita idzva riri munyeredzi inopenya inonzi Alnitak, kutaura zita rake kuti akakuwadzirwa isu. Regai ndizviswatudze nenzira yekuti kana kuti kuzvibhedhenura nzira yekuti kuti Mikaeri ndiko kuti ndiani anenge Mwari kana kuti akafanana naMwari. Ndo zvakange zviri hondo yanga iri mukati maLucifer kuti anoda kufanana naMwari, zvakazosvitsa pakukandwa kwake kunze kweguta nekuti chinyangadzo chakange chaonekwa maari. Saka hondo iyoyo inopa kuti Kristu kana dai pasina anokuwadzwa physically, akuwadzwe pakarekta yake. Nyaya yakasumudzwa naSatani inoita kuti Kristu atinoziva ari Kristu angari Mikaeri kumusoroko akwanise kuva neronda rekutanga a spiritual wound kana kuti emotional wound kana uchida, rakatemwa nemhandu yakabvunza kuti
kana uchinzi iwewe ndiani anenge iwewe, inini ndiri pano ndinozviitawo Mwari. Satani bvaarwa naJesu Kristu kwakumukwadza kwekutanga kuti agonzi akakuwadziwa. Haleluya. Zvadaro saizvozvo nhoroondo inazo kuti nyika inozosikwa, chinyangadzo chopinda chichitosundirwa kana kuti chichikwezverwa nadhiabhorosi. Dhiabhorosi ndiko kuti shato. Saka chinyangadzo chapinda, Kristu sano reruponeso rakangurirapo. Saka uchinzwa zvakazarurwa chapter 5 ichitiyo, iye akanga akaonekwa akaita segwayana rakabayiwa kubva kumawambo enyika. Nekuti munguva yaAdhamu, Kristu zvakanga zvatopo kuti achauya achinzi Kristu muponesi wewanhu, ndokuti Jesu aizoponesa chete nenzira yekuzviramba kwakuitwa chibayiro kana kuti gwayana rechibayiro, kukuwadzwa, achikuwadzirwa wanhu. Ndosaka ari kunzi ashanduke, nekuti zita rekuti Jesu rinazvo mukati maro kuti anokuwara, achikuwarira wanhu, sekukuwadzwa kwaakanga amboitwa kumusoro achikuwarira denga kuti rirambe riine utsvene. Saka kuti Jesu kwainongedza kuti anokuwadzirwa kururama. Haleluya. Ndosaka uchiona paminongedzo yezvaiuya makwai kana mbudzi kana shiri zvaibayiwa sezvipiriso zvainongedza Pasika raizouya riri Jesu Kristu, zvaita kukuwadzwa kuti uraye unokuwadza, unotocheka nebanga, you wound. Saka waHebheru wachiti asingashanduke, angari zuro, ari nhasi, ari nokusingaperi. But ukasaziva kuti zviri muzita, unoramba uri nedambudziko rokuti kwenga apa zviri kuchinjana wanhu. Zechariah chapter 13 verse 6. Ndakwenda kumapeto. Zechariah 13 verse 6. Kana mumwe akati paari, ko mavanga awa ari pakati pezvanza zvako ndeiko? Ipapo achapindura achiti, ndipo pandakakuwadzwa mumba meshamwari dzangu. Muri kupabata here? Saka shamwari dzake, kutaura isusu vanhu wake, hazvima here kuna vaHebheru kuti Kristu haana nyadzi kutidana kuti shamwari dzake? Tiri shamwari dzake nokuti akazova munhu pakati pavanhu, iye ari musiki wedu pamusoro pazvo. Anzi pachabvunzwa kuti ko zviri aenda Zekaria anobva atotaura nepane mawanga acho, ndiye bva ati nemadzwadzi mumaoko ndichamuziva. Zvikanzi ko zviko izvi seiko Mikaeri uine mawanga aya mumaoko mako? Zvikanzi pandakaenda kuimba yeshamwari dzangu. Uri kubabata zvakanaka? Saka Zekaria 13 inotori nechiprofita kuti aizoenda. Saka kuti aienda ndiko kuti aiita Mesiya, nokuti kwaaienda haaienda ba, aiuya. Saka kuti anouya ndiko kuti Mesiya. Uri kubabata? But shoko riri kuna zvakazarurwa Zekaria 13 verse 6,
Kana uchiritaura from the perspective, rega nditaure nekachirungu ikako, yedenga, uchizvitaura uchionera uri kudenga, unoti anoenda, nekuti anoti pandakaenda. Asi ukanga uchizviona uri panyika, hauzoti anoenda nekuti anenge achiveko. Saka unoti paakauya, pakuti paakauya ndo pakuti Mesiya, ndo pakududzira chiprofita chine zita rekuti Kristo. Kristu nezuro, nhasi nokusingaperi, but hazvina kuzvisunga izvozvo pazita rekuti Jesu Kristu. Haleluya. Ane zita rakawigwa panyeredzi inonzi Aunitak. Aunitak ndiko kuti akakuwadziwa. Rimwe racho, tsananguro yezita rimwe chete rokuti Aunitak, ndiko kuti akapfeka. Kristu ndiye chete pasi pano nokudenga zvinotaurwa kuna Mabasa aPostori chapter 12 verse 4, ane zita ilo tinoponeswa naro, nokuti ndiye chete akapfeka kururama kubvira kwanyakubvira. Vesi yekupedzesera, Johani wokutanga chapter 5. Johani wokutanga chapter 5. Ndipeyo verse 11 na 12. First John chapter 5 verse 11 kunobata 12. Iye akapindura akati, Johani wokutanga. Na 12. Zvino uchapupu. Amen. Ihwohwo hwokuti Mwari akatipa upenyu hwokurarama kusvikira rini narini. Yes. Zvino upenyu ihwohwo huri mumwanakomana wake. Amen. Ani nani ano mwanakomana waMwari ane upenyu, uye ani nani asina mwanakomana waMwari haana upenyu maari. Pari kunzwika kuti upenyu huenderere kudenga riri dzvene saizvozvo zvatinoriziva riri nhasi, zvinotaurwa kuna zvakazarwa chapter ya 4 nhasi uno, kuti zvisikwa zviri zvakapoteredza chigaro chinoera choushe zvinokotama zvichiti zvikamutarisa zvinoti mutsvene, mutsvene, mutsvene. Utsvene ihwohwo huri kuramba huriko nanhasi, kuti zvisikwa zvirambe zvichiti narini wose utsvene, utsvene, utsvene. Inhau yekuti pane akasacrifice kuti hurambe huripo, ndiye mwanakomana akanga achinzi Mikaeri kumusoro kudenga. Haleluya. Kristu mwe cheteyo paakazouya pano panyika achinzi Mikaeri kumusoro, ndiye kubva azonzi Jesu Kristu, nekuti Mwari akanga auya noupenyu, upenyu husingaperi, kuti azonopa chakanga chiri kufa. Chakanga chiri kufa ndiwe neni. Kristu mwe chete ndiye ari kuti kuna anezenga akunda. Kukunda ndiko kupunyuka murufu. Kukunda ndokusiya zvematiro epanyika. Munoziva kuti idambudziko here sei kugara munyika ine chinyangadzo, woberekerwa mukati mayo, wokurira mukati macho, kusvikira chinyangadzo chaakunge chiri comfortable, nokuti unoti ndozvandakakura ndichiziva.
But Jesu ari kuti muri kufanira kuswasamuka, kurumuka pamitiro epanyika, kwakufamba mukururama. Ikoko kuita kudaro ndiko kunonzi kukunda. Anzi anenge akunda ndichamuisa zita iroro pahuma, agare mutemberi yaMwari narini narini wose. Nokuti Johani chapter 5, Johani wokutanga, tsamba yaJohani chapter 5 verse 11 kunobata 12 iri kubva yati kunyanya pa 12 yacho, ane mwanakomana ane upenyu. Tarisai muone kuti inopasiya pakavhurika sei kuti ane mwanakomana ane upenyu. Haizotiba ana Mikaeri kana kuti ana Jesu kana kuti ana Aunitaki, but ukadzakara wane mwanakomana, nekuti kwese whether ari Mikaeri kana kuti azoita Jesu kana kuti achizonzi Aunitaki, mwanakomana. Zvikanzi ane iye ane upenyu, asi asina haana upenyu. Inzwai munzwe ndichivhara. Panze upenyu hwakaita sei? Upenyu hwokusingaperi. Haleluya. Sei pachinzi upenyu hwokusingaperi? Nemhaka yekuti ukatora vaHebheru chapter 13 verse 8 inotaura kuti ndiye nezuro nanhasi nokusingaperi. Kana kuri kusingaperi, achiwanikako kusingaperi, kuri kuti anogona kupa upenyu hwokusingaperi nekuti ndiye kusingaperi. Haleluya. Mwari wakomborere kuverenga kweshoko rawo nekuti nderechokwadi. Amen.